Vanhu ndikaona na uchifamba nawo nasekuru wako umwe ane mimba ndivanani? Ihama dzasekuru. Hama dzasekuru dzipi? Naye uda kunditongesa kundipinza mujeri inini. Saka uri wati hauzivi hama dzekumba kwenyu dzese. Hama dzasekuru wangu ndedzasekuru. Hama dzasekuru wako ndedzako. No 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 no. Unofanira kudziziva. Handiri kupinzwa matare. Haudi kupinzwa matare saka urongene nemarriage yedu. Ndotobvunza iwewe. Unobvunza inini chii? Zvakutozikamwa kuchechi chero nekumba zvozikamwa. Sa iwe shamari chero zvizikanwa kupi nekupi? Eh, Because marriage marriage haifana kubvunza marriage ndaifana kukuupdate. Foni chaipo ndinge wakatondibloka because foni yako haisi kupinda chero ndikakufonera haisi kuita. Iwe wakambondibvunza here kuti foni handichinayo here? Ndoziva unayo foni boss waindifonera. Dear ka zvimwe zvacho ukapusa. Handipuse zvewe usina zvauri kuronga. Aiwa. Ngatimbomisa takadaro. Tichimisa chii? Tomisa pane pane zvine musoro. Unenge wandiudza zvine musoro. Mira mira. Chimbondisiya ndimbodigesta semombe. Iwe musi weChristmas wakati sekuru havako. Yatirare kuno ndikauya. Musi weNew Year futi ungati uya ndikauya. Wanga usingabhuruke bhuruke sezvauri kuita nhasi. Ndiri shiri here inini? Ndikutoratidza nhasi kuti uri shiri. Ona zvauri Iwe inzwa akauya ndiani? Hausi kutaura zvine musoro. Ndini ndakauya ndiwe wakandidana. Une nhamo. Ndakuvimba. Izvozvi ndiri garden pai panapa. Utondivhiringidza. Ndodzingwa basa zvozodii? Ndovhiringidza chii? Waita ndiwe kumba kwasekuru wako here? Zvino kune vaenzi No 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 no. variko vazive. No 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 no. Shamari. Iyo kana Ndosvika sei zvino nasekuru wako Mira kune ka- vaenzi? Mira dear. Kadogara neni. Ukatanga ukatotanga kudaro usada kugara neni zvozodii? Kuti tigare tese tichiwirirana because foni yako haisi kuita hapana kana hatichambozivi kuonana. Ndakudzokera mashure foni yacho wakanzwa kuti ndandichinayo here? Ndoziva uri unayo. Woziva ndani? Eh. Handisisina. Akachongwe. Mfundisi. Mafamba nemhuri yese. Muri sei? Ndo unit yatinogara tichiparidzira kai. Iwe nyasha. Aiwa, aiwa. Mfundisi hatisi kumira. Eh, Toda hamusi kumira kutiza madii nyaya. manje. Totiza nyaya? Eh, tinotiza Asi pata nyaya. nyaya. Eh, aiwa ndiro nyaya here ini. Mfundisi. Handina kana nyaya ini. Ndakanzwa ka kuti makapopotedzana natete kumba. Mubongozozo. Eh. Ah, Aiwa, hapana Hauna kuti kabongozozo kumba? Kana Usanyarira kutaura. Mfundisi, ta- sorry, mfundisi. Ah, mfundisi wangu ndovaziva. Ta- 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 Tauyawo kamfundisi ka. Eh, eh. Eh, Tatauya nenyaya yechichemo. No, Eh, ta- chema Tarairwa ichocho. na brother Matanda apo wakatuye kwamuri ndimo munobata mari yechechi. Ya, ndini zvangu ndinobata mari yechechi. Oh. Eh. Ah, saka tata lucky. Ah, tata lucky. Ah, tata lucky. Tatauya ka. Eh, tete vauda kudzokera. Vakakumbira ndimbosara nevana. Saka tete vauda kudzokera. Saka tatati mufana mbotipa pane yemupiro yatakabvisa pa New Year iyeyi. Ani moziva takabvisa mari pa New Year. Yezvipo iya. Saka chino munobvisa pamari yatakabvisa iya taifarisa. Nepaipa taifarisa namukomana. Ah, Saka mukatipa mari iyoyo ka tinoti vakwira ava vaende pasirovera. Isusu toda kuti kuchikafu. Oh, muri kutaura mari yepa New Year mukabvisa pa New Year. Eh, zvipo iya tarovishandisa. Yakatoshanda iye mufundisi. Ndiyo yamuri kuona tikapendesa pendesa apa apa. O mari yangu kurati mari yangu yandakabvisa pachechi ndo yakapendesa. Hamuna kuzobvisa muri kuanika. Mm. Eh, imari yakabviswa nesangano rese. Asi kana zviri zvokuti amai vari kuda kuenda pasilovera, ha, imari shoma. I think ndingangobatsira zvangu amai. Ndoichiripo yekuti vaende kusilovera Aiwa, ndoichiripo. Ndiri kutaura kuti ndokwanisa kuwana yemunhu mumwe Varoti chete. ichiripo yekuti Eh. tete vaende. Saka kana iri mari yatete aiwa ndogona eh, eh. kukubatsirai. Eh, zvimwe tozosara tichitaura zvedu. Batsira. Ya saka totouya rini manje? Aiwa ndinozokufonirai mufundisi. Handiti nhamba tinadzo. Ndokufonirai nditanga ndagara pasi nevamwe vangu. Saka amai aiwa Aiwa. muno Aiwa. Fidel tora mari Sekuru makuita iwa, sekuru makuita sei? Ipai vaidzokera. Ipai tete Imari mari iyi. vadzokere. Vanoverenga. Ndoziva Sekuru mari. vanogona kuverenga. Vanoverenga mari. Ndoziva mari yeku. Zvino makagotora muri ndimi manje. Musadaro Aiwa mani. Urikubata mari, urikubata mari, urikupindira, urikupindira papi mama. Aiwa mfundisi mani. Aiwa. Ah, ndowanyima yese. Imari yechechi kai. Eh, Ndowanyima yese. Zvino kana makurara zvakadai matanga zvinobuda izvi. Iwe Makutorera basa kai? wasiyana nekubasa. Utsvage kuno. Aiwa. Kutsvaga Enda unobhemba kuseri utazoona zvaita huswa. Aiwa but inini handiri murigadi. Macheya emuchechi takatagone kuti atengwe. Uswa haubiwe but Iwe hazvina basa. But iwe shamwari kana ndichitokutsvaga waita zvakanaka wawe. Ndaita sei? Ah, uno wakundimakisa manje. Chi chi. Tazoona kabhebhi kaka ndikakurongera paipai. Chamuramba chi? Ndati mukadzi unga amwe doho. Handiti? Pano zvagwa mwana. Mwana unobuda wakachangamuka changamuka. Anoona? Fidel munhu wakakura zvinhu zvelife iye pamusoro soro so. Iyo ndasvika mutopedza mnhingi chibhotoro ichi. Chiripo chimwe chandaya nacho. Fidel ndamutuma unotenga achingouya. Kwedu chaiko kudzimba kudzinza kwedu havana mukadzi anonwa doro. Moda kuti mangwana hanzvadzi yangu kuti anwe doro. Pano hatisi kuita zvemagadziro mozvo. Hatisi kuita zvemagadziro zvoda kugadzirwa madzinza pano mazviwa. Pano tiri kuita zvemwana wedu isusu. Handikwanise sekuru. Kana izvozvo hatione zvichiita. Tete vangu vari Hatitoone zvichitoita Imi, zvachose. isusu tiri kuti panapa pamba ndopangu ini. Mozwa, muzukuru ndowangu, mwana wamakatakura ndowangu futi. Wotopa kahwani kabhotorwa. Hakanonoka kupera. Aiwa handikwanise zvangu because kudzinza kwedu hatizive chinonzi kuti mukadzi Saka anomwa doro. matofu mafurirana imi. Aiwa, hatina kufurirana zvachose asi kuti mwana uyu haabati doro chete. Mwana uyu ndiye asingabati. Achiri mwana iyi. Chete. Uyu mukadzi Mwana wangu chamene. wehanzvadzi yangu. Oho, saka iwe uri kubhilivha who talk about this one? Aiwa ndova ndakakura vakatotikudza ndova natete Ndo vakakukudza vacho. padoro rumwa. Aiwa doro handinwe sekuru aiwa ii. Uripizikana neni pa- uripizikana neni pano. Ipapo sekuru. Uripizikana neni pano. Ipapo. Ndati iwewe tati mwana uri kuti mwana uri azvagwa akamwa doro. Aiwa munozomupa kana azvarwa mozotanga kumufidha ndimi nedoro sekuru. Ini kwete ini. Apa hauna kuvinga mama, hauna kuvinga mwana uyu kuti mwana azoona baba wake. Aiwa ndozvandikuti kana ave wenyu apa side. Saka haasi wedu iwe. Nemuromo wangu. Ah, Mati mwana haasi wedu. Aiwa, mwana ndewenyu. Fideo inini Fideo ndikaimuudza kuti wanzi your husband is Aiwa kuti ndinwa doro handikwanise. Tete zvingaite ndingati ndingasara ndinwa doro pano ini. Aiwa Izvozvo ndidzokere, ndizwa kuti wasara uchimwa Aiwa doro. ndinwe doro ini tete. Handinwe aiwa anomwa kana apo ave pasaidi ava vanomupa. Kwete kuti inini aiwa handikwanise. Aiwa mhino nemi munhu wacho. Munhu wacho ndikutoshaura. Aiwa nyaya yekugara uri mabhachura. Chiko. Unogara ibhachura muruziwo nemi sekune. Izvinozvi wakungoti nzvenga nzvenga uchabatike wakuita wakuita sei? Wakuita nge mombe isina bhero manje. Akakudza ndiani izvozvo? Hausi kubatika. Handisi kubatika. Tasaone pai pai wakanditi Alright. iwe mira wakanditi pa Christmas ndibudisire kamfana kangu sekuru hawapo. Ndobva ndakuita sei? Ndobva ndakusotera. Right. Handiti. New year. Ndobva wandibata futi matanda hona chi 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 sekuru hawapo. Yeah. Handiwa ndabva ndakurovera dhiri. Izvinozviona manje wangotiza tiza manje. Ndo uda kuti ndiite sei? Imi kutiza kwangu kuti go imatanda kutiza kuti ndepapi? Hausi kubatika Fidel. Saka kabhebhe Hausi kana kubatika. ndakaenda nako iwo wangu ndadzoka Tasaone ndokuudza. manje ona iwe wanga wakuzikana muchechi inini ndichazomira papi manje Hana muchechi. basa rese shamwari. Handiona undimakisa Iwo manje. ndochamira ini hana basa nazvo. Ndiani? Ndiani Liza? Uya. Makadii? Makadii zvenyu? Ndakuonawo Fidel. Fideo kwakanaka. Eh, kwakanaka. Alright. Eh, kuri right. Unobatsirwa nei pano? Ndakuonawo Fidel pano. Fideo wabuda. Wabuda nomukadzi wake ndasara natete. Ah, alright, rega ndimirire pano. Ayo ayo pana problem amumirire ako. Ngatipinde hedu mumba umirire. Ah, mukandipindi ndogara panapa. Oh, unogara ipapo? Eh, Awo kasununguka regedza ndina tete mumba umu. Alright. Ngati ndine mumba. Mumirire. Alright. Umirire ipapo ka. Eh. Ah, mfundisi. Yes, yes, yes. Listen. Ah, mfundisi ka. Fideo ngaape nyaya dzake. Izvozvi kamusikana kekapfuura kani panapa kakabereka bheka enda kumba kwangu izvezvi izvi. Enda kumba kwako iwe. Mfundisi. Izvezvi isusu ka hande kumba kwana Fideo. Bosi Fideo ngaape nyaya dzake. Zviri kumbofamba sei? Handi kune mumwe here mukadzi akazvitakura? Ini handichatoziva mfundisi. Isusu zvatoita ka hande kumba kwacho. Vakomana ka zvakuitika izvi ino inzvimbo inoremekedzeka ino. Ah, Kana makudaro so, aiwa, ndapererwa tichakwanisa mfundisi. kuti tiende Ai ndatopererwa. tichishanda tese. Handichatoziva kuti ndoita sei. Aiwa. Saka Anofanira isusu kupedza mfundisi nyaya. ka, Hande isusu hande kumba kwavo. hande tinomuona. Tinopedza nyaya dzacho. Bosi kamusikana tikatopfuura nepabasa panapa. Maswera sei maiguru? Maswera sei? Tambirika chingwa. Vanhu vari kubatsirwa. Mfundisi, maswera sei? Ndiri kuona makasimba here? What's going on? Fideo. Chii chiri kumbotora nzvimbo pano? Mfundisi, hapana kachirumboitika. Sekuru vari mumba. Fideo. Mfundisi vari kuda iwewe. Handi ndizvo mfundisi. Ndizvozvo ndauya tikuda iwewe nhasi panapa. Ah, inini hanhasi handisi kudika, idai sekuru. Tokubvunza iwewe ka handi ndiwe watasangana naye uri panze. Sekuru.